Zvachizodhakwa manje muri yeZimbabwe noda kuti Zambia yochizotora the mandate yema-demonstrations ichilema otora that mandate yekunoudza SADC kuti aiwa SADC ngaitende matables kune mutungamiri wenyika yeZimbabwe vaemasondamdzo Mnangagwa vachinzi aiwa inofanira kustopa the upcoming SADC summit. Muri yeZimbabwe hazviperi mushe noda kuti pane chiitiko chatirikuona chinoda kuitika munyika yeZambia. Sandapinda masvika buda nyogoro nobva subscribe like turn on the bell icon. Nokuti tinoona kuti pane mapictures ema-protests ari kubva kunyika yeZambia achinzi aiwa Zambia is going to host maprotests ari kuitwa munyika ari kuitwa nevagari vemunyika yeZimbabwe. Tichiona kuti aiwa Zambia neZimbabwe kandi Zambia yabva yatora the mandate kuti kubetsera maZimbabweans kuti shoko risvike kuSADC kuti aiwa SADC inofanira kustopa the SADC chairmanship. Noda kuti vagari vemunyika yeZimbabwe vakona kuzviita munyika yavo vachizoti aiwa they will be penalized for that kana kuti mapurisa anosvika achishudha vanhu kana kuita sei. Muri yeZimbabwe panguva inoyi pakatoshata sezvamuri kuona mapictures umu tonyatsa kutoona kuti aiwa Zambia yatoapprova madates sezvamongoziva kuti maprotests haangoitiwi anonyatsa kuzivikanwa kuti ndevagari venyika yeZimbabwe ichilema atomaapprova zvikanzi aiwa maprotests aya ngaitiwe against mutungamiri wenyika yeZimbabwe achiitiwa vachifomba SADC kuti aiwa SADC inofanira kustopa the chairmanship. Hazviperi mushe muri yeZimbabwe. Chimotudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi kana muvhu rarohwa ichilema samoziva kuti aiwa tensheni pakati paED naichilema yakatongotanga gore rino zvakatongodhakwa. Chimotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu musaona subscribe kulike turn on the bell icon.